Ratepayers Association. We have discovered that our council is suffering because we are not going to be able to challenges are going to be able to do that. But what we have decided to do, we have also decided to assist our local authority in terms of telling people that so that vakwanise kuwana mishonga yekutenga. But chimwe chatiri kutaura nezvacho pane mutemo wakaiswa mai manje wemaroja nemalandlords ekuti kana usina mari unobhadhara shoma yawinayo kana kuti rendi yakadhifeiwa kuenda kumberi. So we are telling my residents kuti aiwa haina kuscrapiwa yakangodhifeiwa, saka you need to pay because kana usingabhadhari urungoisa chikwereti chako kumberi zvinozokunetsa mangwana. So this is our program. We intend to help our residents, we intend to help our local authorities.